Baby. Kuna nazo sitosuka ubva makusini. Maplate akazarapisa apa kana mastovhi akasvimbo dei. Urumanya ipa charumanya. Kuchiri kuseni wana ishuma. Baby kuchiri kuseni kupiko 7 o'clock ine ndikudzoka basa izvezvi. Kuchira zatatombobuda. Baby i7 o'clock zuva rikuita seko. I7 o'clock ndikudzoka basa izvezvi. Tarisa time yako apa. Unorara ubva makusini una zvakaita maplates, una zvakaita stove. Unoza ipo inye weather unozana unoza kana ugosini ndiwasanda tomboje ndakangora ndimuti Ukawata ubva makusini. Chamuka time munokudziona weather kuno plus 1 akuna kana zuva anotombozviona kuti patombokaini. Nizvinetsa. Pisi panongoita magame ako ukavata pabhedhi wanga usingaoni nguva. Zviona inishuma. Ndikati pamwe nhasi hakuna basa makasika kudzoka. Kasika kudzoka kuti kupiko zuva rese ratopira ndiri kubasa inini. Ndinodza nezuro dzese idzi. Charambaniswa neweather chete. Weather chetirambanisa kurambaniswa neweather. Batsira chichano kubatsira ipo. Rosi chaiye mukadzi akadai. Rosi.